Previously on Rwendo the Journey. Zita ndonzi Obet Mangani kana kuti father 10 years vamwe vanonditi baba wemarudzi. Ndinoridza magitare, ndinoridza ndiri kunjanja express inotungamirwa naMakingwazi. Ndakaita zvokuprofitwa 1999 ndanga ndiri grade 4. Ndakashedzwa pachechi. Ndisati ndatosvika apo ndabva ndoti mufana wanga amhanye kuno kuti muprofita anga ari papo. Ndobva nditi iwe mufana wewe ndaona waita chipo chekuridza magitare. But panguva iyoyo manje kumara ndi kwedu isusu ndokwakunda naparadza MS ndowanga achipisa ka panguva iyoyo apo titowapana vadiki vaita sei vachitopisa. Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Titus Majaya Shumba. Ndinobva kuShavani kuDibira ndoko ndakaberekerwa kumondongori kuVirginia kuVillage 7. Mukomana anonzi Titus Majaya Shumba munoona mukomana ari kuita zvekuimba. Ndiri kutanga kupinda mune zvemumhanzi. Dzidza kuda kuita zvemumhanzi. Ndo zvandingati zvandiri kunyanya kuda kupinda mazviri zvakanyanya. Inini ndinoridza sungura. Ndo musambo wandinofarira. Sungura yakasangana nerumba. Ndiyo music yandinoimba nekuti ndo yandakangokura ndichifarira ndichiwayairidzwa nevamwe. Ndingati mukomana wamunoona uyu anonzi Titus Majaya Shumba mukomana apinda mune zvemumhanzi, ari kuda kuimba zvemumhanzi. Ndingati ndinoimba musambo wesungura nerumba zvakasangana, asi kwazvakatangira chaiko ndiri munhu yakakura ndiri nherera ndichifarira zvekuimba kumachechi ndisingazivi kuti ndichaitawo basa rekuimba. Ndichifudza mombe ndichifamba ndokubva ndasvika 2006 ndobva ndakwira ndikaenda kuSouth Africa ndobva ndanotsvaga basa. Saka pandakanotsvaga basa ndichigara ndiriko kuSouth Africa ikoko, ndaingofunga zvangu zvekuimba, ndaifarira zvekuimba kuchechi ndisingazivi kuti ndichazove munhu wacharekodha. Ndopakabva paitwa show yaBaba Shero kuDowntown kuSouth Africa. Ndopatakaronga nezegroup tikati handei tinookera show yemudhara uko. Mudhara ndisati ndambomuona since zvandakaberekwa. Ndiri munhu aifarira music yamacheso zvakanyanya. Kuburikidza neunherero wandakanga ndakakura ine zvaindidzidzisa nekundidzora nekundionesa. Tasvika kuDowntown takasvika tikapinda, tikabhadhara tikapinda zvakanaka, tikabhadhara kuVIP tikanogara. Magitara akatanga kurohwa, Baba Shero achizouya, basa rikabatwa zvikanakidza kwazvo. Tagara ndopakazonzi one by one. Tikati pa one by one apo ndo ndakazama kujambira mustage vakavhara vamwe. Svikira ndaouwanawo mukana wokujambira stage. Ndajambira stage ndakatamba ndikafarigwa ndikabva ndapiwa kepesi naJonas Kasamba noimba naBaba Shero. Zvaenda kudaro ndakaratidza kuti pavaimbi pavanhu vakatamba ipapo ndakaita number 1. Ndokubva bhendi rapedza ndokubva radzokera kuZimbabwe sindokusara kuSouth Africa. Ndokuzogara 2012 ndopandakadzoka kuSouth Africa muna December. 2013 ndasvika ndikagara kuHopi. Pfungwa yangu yandakauya nayo yaive kutsvaga basa kumagitari. Ndagara ndabvunza panapa Baba Shero vanogara kupi? Ndaraigwa kuWater Falls. Ndabva ndazama kuenda kuchanga chiri china. Ndasvika paya ndakawana vasipo. Asi ndaona vasipo handina kubva, ndakavati rega ndingozvigarira panze. Ndichakagara ngari makuseni kuma11 ndandisina mari nekuti ndandabva kuroundabout ndetsoka kusvikira kuWater Falls. Ndikati rega ndingozorora. Ndopavakazosvika paya. Ndofunga vava nesong yavo yanga ichiita tafadzwa nyarara. Pavakasvika ndikabva ndavamhorosa, asi Baba Shero havana vakadavira zvakanaka vakabva vatopinda ndikabva ndatosumuka ndikaenda so ndandinodiki ndichadi kuziva ndigiri pando pandakazoinda kuchikwata chaLeroy Kamsena. Ndofunga aiimba naSystem. Ndikasvika kuna Leroy Kamsena ndikatsvaka basa rekutamba ndikapinzwa basa paya.
asi zvairema sevana vadiki dzaive shungu ndichifunga kuti zvekuimba izvi. Saka kwakazoita show yake kuBeatrice, ndopatakaenda ndopatakanosangana namukoma Zakazaka. Asi mukoma Zakazaka vaya ndopandakatamba mustage, show takabata usiku. Mukoma Zakazaka vakabva nditi no, unoona mufana wangu une chipo ende kutamba unogona, asi dai wanga watsvaga band kana dai watsvaga vanhu vangakubatsire kuti upinde mubhendi. Vakatonditi dai bhendi rangu rakabhalansa ndaitokupinza basa rekutamba nekuti ibasa unogona. Zvanipa shungu. Zvadaro manje zvainetsa kuti tiwane mari kuya kwakamusena nhamo ichirova. Ndopandakazobva ndikaenda kuGokwe kwandakambogara ndikabva kuHarare ndikadzokera. Ndikagara ndiine shungu dzekurekodha, ndobva ndanyora masong angu mubhiro, ndikabva ndasa bhegi riya nekuti ndiri munhu anga asingagoni kunyora mahandwriting anga asingabudi zvakanaka. Ndagara ndazoenda kuBulawayo, ndatoroora ndatove nemhuri. Ndave kuBulawayo ndopandakasangana nemukoma wangu wakanditi ini ndinomborekodha kwandinorekodha kwaDenmark. Izvo mukoma uya ainyepa, ndikabva ndati handei tinorekodha. Saka taita zvekunamata tichifamba tikabva tawana mari yatakawana yaita $30. Tikati handei tinobhadhara tirekodhe. Mukoma wangu ndobva vanzvenga. Saka paya tairekodha kuti tiimbe yanga yave 2021 koma vaya vanzvenga. Tadya zvemari dziya, tadzokera musango tatsvagawo zvemari tawana. Ndazofonera Denmark ndinoda kurekodha musambo upi? Ndikati musambo wandoda kurekodha ndewe politics, I think papa topinda president vamunangagwa. Ndikabva ndaenda kwaDenmark akanondigamuchira ndikarekodha song yangu yainzi davirai. Denmark akabva nditi chamwari nechipo chekuimba, imborekodha album rako ngoma dzako. Ndopandakazoita shungu paya, ndikatsvaka tumari. Ndogara muKulumani 12 kuya. Ndiri muKulumani 12 ndaishaya mari ndiine mudzimai. Ndaiti ndikawana $1 ndichienda kwaDenmark nekuti ndaidzidzisiwa kuti kurekodha apo ndisingaziviwo kuti pamaikonomira sei kuti apa kuimba Discord. Denmark achindigadzirisa svikira song yangu yabuda davirai. Kechitu ndawana futi tumari. Tatakunetsana nemudzimai because ndikawana mari ndakangofunga zvekunorekodha pamba pasina chikafu. Ndosiya $1 ndotora mari yese ndonorekodha. Ndopandakazorekodha song yangu inonzi Direction. Denmark akati masong ako aya anoita. Akabva anditi uri kuda kuimba musambo upi chero? Ndikati ndoda kuimba musambo wesungura, asi apa ndangofarira kungoimba hangu song dzepolitics ndichida kuona kuti zvinoita here. Akabva tirekodha riri album, ndobva ndarirekodha. Tagaragara 2022 ndopandakadzokera mustudio muya, ndopandakasvika ndikarekodha music album rangu randinaro rinonzi Gwetare Varombo. Rine dzimwe nziyo dziripo dzinonakidza kwazvo, dzimwe dzinorwadza kwazvo. Imwe yandakazoimba inonzi Shumba Marwadzisa, mufana wangu burukidza baiwa nebanga kuzvishavani. Neimwe iyoyo ine Gwetare Varombo inoti mari hasi mwari. Ndikarekodha song yangu, album rangu rine masong 7. Rinoti yekutanga first track ndiGwetare Varombo, mwari hasi mari. Yechipiri inonzi mudiwa wangu Melisa. Yechitatu inonzi ingoma yeDelele. Yechina inonzi mama akagona kubereka mwana uno Jaya rino ndaizviimbira ndichirumbidza vabereki. Yechishanu inonzi baba gari mudiwa wangu Sadaro, mudzimai achitsiura murume wako. Yechi6 ndo inonzi Shumba Marwadzisa. Yechi7 yacho ndakambofunga kuiita collab, ndaitsvaga baba Harare asi ndakavashaya. Unongoziva semukana kana usiri munhu. Ndakavatsvaga kuti ndoda kuita collab navo, ndikabva ndavashayira. Ndabva ndanoimba song yangu track 7 inonzi isu takatokunda. Saka pare zvino ndo patirimire. Ndine chikwata changu chinoi DB Express, band randiri kutungamirirawo. Tiri kupota tichipractice apo nepapo kuti Mwari kana vakatiitira nzira tikwanise kuita mashows. Ndikati munhu anondiita kuti tinyanye kufarira musambo wemusic uyu ndi Baba Shero Alec Macheso, nekuda kwekuti ndakaita grade 6 party. Nziyo dzavaiimba kumashure uko dzaindidzoredzera.
ende vanondiziva nyangwe kumusha uko. Waiwana ndakatobata chitanda changu ndichitoterera vana shedhiya ndichitoimba. Asi ndinoti vaimbi vese zvavo vari kuimba special music ndinowanzo kuvateerera kuti zvinoenda nekupi. Asi hai baba Shero ndinoti muhana mangu vanogara ndichinyatsonzwa kuti zvavari kuimba izvi zviri kuvaka unhu hwangu ndisingatarisiri hangu kuvanhu, ndichizotarisawo nenhoroondo yeupenyu hwangu. Ndee ndichiona kuti zvinondiitira munhu wandinotomboshuva kana kutombosangana naye ndimboita naye nyaya tichidzidzawo zvakawanda. Asi semunhu mukuru pamwe unozomushayirawo mukana kuti nebasa ravanenge vainaro, asi basa ravakabata rinondikomborera zvikuru sei. Ndo riri kuda kuti ndipinde musungura yemumusiki iri. Nevamwewo vaimbi vari kuimba sungura, vana Makingwazi, malegends, vana Nicholas Zakaria, vana Sulumani Chimbetu. Ndinovafarira Sterek. Dendera yemumusiki yavo inotaura kuti tine upenyu, zviri kuratidza kuti music iri kufamba. Tine vanhu vakawanda vari kuimba sungura. Ndinongoti muimbi wose zvangu ari kuimba sungura ndinotoshuva kutosangana naye, nekuti ndiri kuda kutodzidza kuti kandi zvinofamba sei, zvinosara papo kuitira kuti ndigonewo kuronga, kuzorongawo stage kana ndakuitawo mashows ndisimudzirwewo nevamwe vaimbi, nekuti shona inoti nzira urayiramwa unourayirwa nevakamboifamba. Saka ndo pane shungu dzangu ipapo. Ndingati album redu ratinaro Gweta revarombo iri takamboenda naro kuredhiyo tikanondisembula, vanhu vakaratidza kuti vari kutitambira kwazvo. Saka izvozvi pari zvino patavi tiri kurilonja kuZBC musi wa7 April. Asi patakamboriridza tikamboriisawo kusocial media rakaratidza kuti raifamba kwazvo, tichitaura nezvesongo iyo Shumba Marwadzisa. Vanhu vakawanda vakatanga kufona, nziyo inowanikwa papo tichiti hayo tiri kugadzirira kuti munge muchiiwana. Asi takaiisa idu kuYouTube, wangondonyora wakati Titus Majaya Shumba, wobva wanyora pasi kuti Shumba Marwadzisa, inobva yabuda woteerera song yako ipo paya. Asi tiri kuenda nayo kuZBC. Vanenge vakasununguka musi wa7 April 2023 gore rino tinenge tiripo pahuru yadzo pambari, uri musi wechishanu. Ndo patinenge tichisunungura album redu rese, vanhu vachinzwa utakunanzwa zvinoshata nezvinotapira zviri imomo mualbum redu. So far harisati rave nemarketing, nekuti tichiri kutsvaga kuti tiripushiwe tiwane mari dzawo dzekubva kuvanhu. Mukukura kwandakaita ndiri nherera, chinhu chainyanyondiradza ndechekuti baba vangu vakashayika vachitemwa nemukoma wavo nematemo tiri vadiki, asi zvakaramba kubva mupfungwa. Ndikabva ndakura upenyu huya hwekuti ndandokura ndichifudziswa mombe ndisingaendi kuchikoro. Ndingati nini kuzotanga kunzi ndave munhu ndakupfeka hembe nyuwani, it's 2011. Kwese uku ndiri kuSouth Africa ndaingopiwa mbatya nevanhu, nekuti chero basa chaiko ndaitorishaiwa, chekudya chaiko ndaitokumbira. Asi ndaive munhu uye ane laka kuti ndikaenda chero ndikakumbira sadza pamunhu, vanhu vai zvinhu zvisisa kundigamuchidza. Saka ndo zvinhu zvakanyanya kundirwadza Sterek, kuti unerera hwangu hwaisiririsa. Asi kuchechi ndaienda, asi kuti ndione kwazvaibva ndaitonetsekana kuti ndichazovewo munhu ane mhuri, ndichichivawo vamwe vaine mhuri dzavo vachivaka misha yavo, ndichiti kutiwo ndichazoita mhuri. Zvaindinetsa kuti ndiani achazenge andibatsira kuti ndivake musha. Asi pane nzira dzamacheso dzandaizoteerera dzevana Magariro, vana mai vaRobi, zvichitaridza kuti waiti ukaiteerera ichitaura kuti havazi vose vana mai vanorera vana vasiri vavo. Zvaibva zvandibvura pfungwa kuti hazvifaniri kunyanya kundirwadza kwava vaimbi vachizvimba kudai, kureva kuti vane pavakambosangana nazvo. Alright, ndikati album redu vakabata basa pamasongs edu aya. Panoti song yenyu Gweta revarombo akaita lead vocal ndini, ekuimba mabacking ese ipapo ndini, kozoti magitari ese zvawo akaridzwa naDenmark. Kumixa
ndiye futi akamikisa nokumaster. Kozoti mamwe ese masongo aya ndini ndaivepo pama-lead vocal ipapo pakuimba, then makachiita ma-backing vocal na-hard mark. Pane song inonzi ngoma yeDelele pana Maikoro muJapan ndiye akanga akatibatira lead, akatibatira zve-sub-rhythm ipapo. Mama makagona ndiye akatibatira lead iroriya, akatibatira zve-sub-rhythm. Iyo Shumba Marwadzisa tingati mabasa aproducer ndivo vakaridza zvavo zvese magitari yamuri kunzwa yese iyoyo, neiyi inonzi Takatokunda. Saka akazoridza madrums anonzi Legs ariko kuBulawayo. Album redu takarirekodera kuBulawayo kuDenmark Studios pana 8th Avenue naJason Moyo, ndo patakarekodera album redu. Alright, i-album yethu le izalonshwa eZBC eMbare Studio mhla ka-7 April inyanga lezayo. Ntambama lizaziswa izikhathi sokubonke abalandeli beRwendo, labonke abalandeli beZBC, labonke abalangalandela uTitus Majaya Shumba abamthandayo, lilalele kakhulu umsakazo. Sizabe sikhona phana live sisakaza emini, ngithemba sizabe siku-National FM. Sisuka ku-National ku-FM sesisiya ke ntambama ku-ZBC live. Sizabe sisakaza sikhona phana, sitshaywa nje ingoma zonke lilalele. Hayi, siyalibonga inkosi libusise, sibonge labakhokheli beRwendo, sibonge lana eliyala lonke lisupport iRwendo, sibonge labanye abahlabeleli abalothanda, abaphakama kudala labasaphakamayo, abafuna ukuthi umsebenzi yalo siya phambili. NgoJesu inkosi libusise. Vangada kuti batsirawo kuti band redu rikure kana kuti music yedu itengwe kana kuti vatitengeserewo vatisimudzirewo, vanotibata panhamba dzangu dzinoti 0778 70 3792 kana kuti pa 078 44 66 504. Netone iripo zvakare 071 41 81 456. Asi iyo 0778 yandatanga kudanidzira iyi 0778 70 3792 inowanikwa paWhatsApp zvezvakare. Saka vanokwanisa kutibatsirawo mumanzi edu kumasocial media, unongonyora kuti #Titus Majaya Shumba wakutotanga kuwana music yako ipapo. Saka vanoda kutibata kuti vatibatsire kuti music yedu itengeswe, vanoda kutibatsira kuti tiwanewo vamwe vaimbi tikwanise kuita makolab, nekuti tirikutarisa kuti gore rino chero music yedu tikailonja kuZBC tichatsvaga vaimbi vane moyo munyoro vakasununguka, totsvaga kwekulonja iri live band. Saka vanokwanisa kutibatsirawo nemiono nepfuma nekutisanganisawo nevaimbi vane moyo munyoro, nekuti tinoziva kuti varipo vaimbi vanoda kusimudzira vachangotanga, vanotibata panhamba idzodzo, tobva takwanisa kuti tasangana navo vatibatsire. Ndingati kumafans angu ndinotenda zvikuru sei patakamboendesa music yedu kuRadio. Vakafona, vari kuramba vachifona, vari kutitsigira. Ndiri kutenda, ndiri kuti dai Mwari akuitirai zvakanaka, maramba muine rudo irworwo, chero kune vamwe vaimbi muramba muchiita kudaro, zvinoratidza kuti maproject edu atetichiita anosumukira, nekuti munotifonera muchitiyeuchidza kuti basa ngariende mberi. Ndinoda kukutendai ende ndinoda kudada nemi kuti ayo tinokudai, tine rudo nemi, tinokufungai nguva dzese, ende tiri kuziva kuti ndimi bridge redu. Musatisiye, rambai muinesu muchititsvaga, zvichitiremera tiine. Mwari ngaakuitirei nyasha matima nenyika yese kwamuri. Tinotenda zvikuru vachaona video yedu paRwendo, ende tiri kutenda kuti Mwari atitira zvakanaka tasanganawo neRwendo Play. Nhasi tinoti vachanga vasubscribe paRwendo Play, kulaika, macomments nekusharewo kune vamwe. Tinotenda vacha subscribe ipapo. Mwari akuitirei zvakanaka.
ende tafara nevakuru verwendo vatibatira basa rine udzamu rine unyanzvi rinodadisa kudai. Tinoti dai Mwari aramba achivawedzera makomborero, basa ravo raenderera mberi. Tinokutendai vese vatsigiri verwendo play.